Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Kofe TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Haleluya. Musoro wa shoko muzora nasi unoti haurarami nechingwa. Ndinoda kuti ndikuudze ama mudikanwa muzora nasi. Mukati muupenyu wako iwewe haurarami nechingwa bedzi, asi nemashoko ose anobuda mumuromo wa Mwari. Haleluya. Saka ndoda kuti unzwisise apa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti muna Luka chapter 4 kubva verse 1 kusvika verse 4. Zvino Jesu azere nomweya mutsvene wakadzokazve achibva paJorodhani akatungamirirwa nomweya murenje, achiidzwa naDhiabhorosi mazuva ana 40. Wakanga asingadyi chinhu namazuva iwayo, zvino akati apera akaziya. Haleluya. Mukati muupenyu wako Satani angada kutora advantage yeweakness yako iwewe, yokuti kana iwewe uchinge waremerwa unokasira kuziya. But kuziya hakurewi kuti Jesu wakuziya iwewe mukati muupenyu wako. Kuziya is a sign yokuti pane zvakuda kuitwa naMwari mukati muupenyu wako. Kana uri munhu anotya Mwari uye anogara achinyengetera mukati muupenyu wake. Haleluya. Saka Satani wakati auya kuna Jesu, haleluya, akati paari, kana uri mwanakomana wa Mwari, udza ibwe iri rive chingwa. Haleluya. Jesu akamupindura akati, akanyorwa kuti munhu haangararami nechingwa bedzi, asi neshoko rese rinobuda mumuromo wa Mwari. Haleluya. Ama mudikanwa, rega ndikuudze musi waranhasi, chaunoda iwewe chete ishoko rimwe chete rinobuda mumuromo wa Mwari. Unyange uremerwe sei mukati muupenyu wako, chaunoda bedzi ishoko rimwe chete rinobuda mumuromo wa Mwari, nokuti iwewe haurarami nechingwa bedzi, asi nemashoko ose anotaura naMwari pamusoro weupenyu wako. Haleluya. Satani angada kutora advantage nekuda kweweakness yako mukati muupenyu wako. Asi rega ndikuudze ama mudikanwa, matambudziko ose angakuwira panyama usatambudzika nawo. Iwewe haurarami nechingwa bedzi, asi nemashoko ose anobuda mumuromo wa Mwari. Kana Jesu wakati ndizvo, hakuna mumwe munhu angauya akati kwete, nokuti zvataurwa naMwari ndizvo chaizvo, hakuna unozvichinja. Kana Mwari vachinge vavhura, hakuna ungagona kuvhara zvakare. Kana Mwari vachinge vavhara, hakuna angagona kuvhura zvakare. Haleluya. Haurarami nechingwa, asi neshoko rose rinobuda mumuromo wa Mwari. Haleluya. Saka Satani akada kutora advantage yokuti Jesu wakanga aziya nokuda kwokunyengetera kwaakanga aita kwemazuva 40 ari musango. Haleluya. Zvingaitika izvozvo mukati muupenyu wako, kuti paunonyengetera zvakanyanya chaizvo. Haleluya. Matambudziko obva awanda, zvinhu zvobva zvatanga kurema, but izvozvo hazvirevi kuti Jesu avapo pauri. Haleluya. Unoti uchikumbira kuna Mwari, hapana kana anza imwe chete inouya, but izvozvo, haleluya, hazvirevi kuti Jehovha vanenge vasinewe, hazvirevi kuti Jehovha vanenge vasinganzwe minyengetero yako. Satani wakati aona Jesu aziya, akati iwewe kana uri mwanakomana wa Mwari, chinja ibwe iri kuti chive chingwa. Zvikanzi naJesu wakanyorwa kuti munhu haangararami nechingwa bedzi, asi neshoko raMwari rese. Haleluya. Chose chinobuda mumuromo wa Mwari icho chinokuraramisa. Haleluya. Usatambudzika nezvinhu zvingada kukanganisa
nyama yako zatambudzika nezvinhu zvingada kukubvisa pamberi paMwari. Rega matambudziko aite kana kuri kuda kwaMwari. Rega hondo dzikurwise mukati meupenyu hwako kana kuri kuda kwaMwari. Haleluya. Haurarame nechingwa bedzi asi neshoko rose rinobuda mumuromo waMwari. Haleluya. Satani wakauya kuda kuzotora advantage yekuti Jesu wakanga aziya. Haleluya. Saka akati kuna Jesu, kana iwewe uri mwanakomana waMwari, chinja ibwe iri kuti chive chingwa. Saka nyaya haizi kuchinja zvinhu kuti nyika ione kuti iwewe una Mwari. Nyaya haizi kuti iwewe uporeswe kana uchirwara kuti nyika igoona kuti iwewe una Mwari. Nyaya haizi kuti iwewe uwane basa rausina kuti nyika igoona kuti iwewe unonamata. Nyaya haizi kuti iwewe uroorwe zvawava nenguva yakareba usati waroorwa kuti nyika igobvuma kuti iwewe una Mwari. But nyaya huru iri pakuti Mwari vari kuti kudii pamusoro poupenyu hwako. Jehovha vakadhikilia kuti kudii pamusoro poupenyu hwako. Ndo zvakakosha izvozvo, kwete zvokuti nyika inoti kudii. Haleluya. Mwari wekudenga ngavakuropafadze. Zvose zvanokumbira mukati meupenyu hwako, ziva kuti shoko raMwari ndiro rakakosha, kwete zvinotaurwa nenyika kana kuti kwete zvinotaurwa nowakaipa. Chose chinotaurwa naMwari chinopa upenyu mukati meupenyu hwako. Kunyange zvinhu zvichirema, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Jehovha achakuitira zvakanaka. Haleluya. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio on Ko-Fi TV's podcast. You can call us by this number +27619164897. Or you can follow us on Twitter, Instagram and YouTube. Just type on your smartphone or computer Apostle Miracle Prince. Be blessed. To God be the glory.